Edzinoigumidze musabo wesungura munopihwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati David Chipoy. DJ Hot on the radio station, Blue Jeans Radio. Kimi munosiva chimiro chenyika, kimi munosiva chimiro chapasi, ruramisai pakaminama, tasanudzai pakakombama, nyika ive muchechete, pasi ive nemuenzaniso. Takumbira, tateterera, mutiyeuke vasina simba. Takumbira, tateterera, mutiyeuke vasina simba. Kaka, Makadi, so you were the Blue Jeans Radio, don't the Hati David Chipoy, the Blue Jeans Master. Akomotidiko, Palamoti Tanite, Akotongo Tamber Kurira. Achaga Chirungwa Jamupon, Peace and Love Salon, the better solution and the more value. Blue Jeans Radio. Sungura top 10 Panabate Zakari Endrum Pembe Wesa Aneka Bagaroziko Muti Ewuke Kutita Siko Karapa number 9. Ekaneka Bakarapa 9 aditi. He goes by the name Atindongwazi. Abajem called Hope the Solomon. Kutita. Plus 276 1245 6700. Motora na chief ya Mbongo kada kupinda mgrupu anditi unofuata. Kana kutumida kuti dzimbo dzinge chisvikawo kune vaimi vachangosumukira kunyanya nditi. Plus 276 13437323. Motora na DJ latest zvakare. Kana kuda kupinda zvakare muchirongwa icho chanditi. Kana kuti munge muchipinda mugrupu muchinovhota nditi. Asi kana mapindawozve chengeredzai mitema nditi. Akuti murege kurashwa zvepazhe nekuti hatimu racho rorasha zve. Yakarata hope isati yashaika. Ndichikanya ndove vadudziri onditi uchafa nemari. Dzimwe nguva ndinorota ndichitsika ndove vadudziri onditi uchafa nemari. Plus 26377749219 ndo namba dzangu dzenhare andonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master the son of Moyo. Amwana omera moyo de wandite. Pamwe pacho ndinora baba kudzi pa radio pacho pabangoni dzashe. Amai. Dzimwe nguva ndinorota zagare hove. Kutita. Ngiyengo mehlezu number 8 kuleli viki ibizo lake ngu Tatenda Binges the Spanner Boy. Iko meto na ka DCC
sema votera imso china nditi akufane kwatsa 4 kunobata 6 am zemso chishanso Thursday hoza Friday hoza mpela viki Linjani Cape Town Linjani David Peter Marisbeck Port Elizabeth Linjani Newcastle Lady Smith Linjani Konagale Johannesburg Pretoria Polokwane Brits Rustenburg Mafikeng Zitini Haboroni Pabotwana Paris Rufambere Pagebs anditi Paris Francis Town Kurobara Cape Town City Kudare Harare anditi Ziriseko Parare Azirufambere Kumbare Azvaraseko Grandview Gokwe Muriseko Mbengwa Zirufambere Mutora Shanga Arushinga Akaroi Kariba Afik Falls Pamutare Kumakomoyo Parusape Marondera kunobata kwakare ku uzumba maraba pfungwe aziri kufambere kwa murewa amutoko pashamba ziri kufambere Mount Darwin amazowe bindura amadi Andrew Zukwa wadi hako iwewe overseer Dunlop never mind amai mere ziri kufambere yes oh yeah andine mashoko anofadza panapa kubva kupeace and love salon vanga vachitiwo kana lockdown chingopera so anditi avari kunozarura mabranches anditi akolo kuZimbabwe akolo kutimure kuZimbabwe mune musingainzwire panhepfenyura anditi mune makuta muchisvika ikoko Aku Peace and Love Salon, the better solution and more value. Which no gadzigwa musoro zvemando yamowisa kuti haiwa zvete kugadzigwa zvo. I don't see your blue jeans red, yeah. Sungura top 10 mwina hati David, Mr. Murombo, Mr. Mlambo, Mr. Midas, Azrufambe, Chairman Sazia Simbara Shemnyoma Tobo, thank you so much, guys. Chief Yambongo, Makabata Basa Sundorinality, thank you so much. DJ Lete, Aparase Palandan, Avarase Combofella, Bati, Anthony Mos. What do you say? What do you say, Mofella? Temple kudang pata kashe kuzal sokla pa yakola nangu Simon Mutambi lego mechona amai Sara ikhes ku number 7 kuleli viki malangene stolo inanjo nizopendu kakates manje so Zvasekuru mana ndakatira kunonzi ku Peace and Love. Ku Peace and Love Salon sekuru. Zvekuti kana uya wako wakaenda vanobuda here kudai. Vanobuda kuita ngirozi chai kuita mandara chaivo. Chirege kugara pano muzikuru regatino pabuya wako kabari vaende ikoko ku Peace and Love kwacho ikoko. Peace and Love Salon is the better solution and more value. Gara pa number 6 Paradise Messi and Jerama Boys, the legendary Anzi kukangira pakatsvira dzimwe ndo problem yako manje. Unochinyaso toziva kuti haiwa ndo pakakozheresa pakakwadza kuti ndinga kwarapa ndo pakakwadza zvinhu zvandingi ione ndo nokwadza futi papo zvako iwe
Wale zakaipa ushaikwa sai Sadakari sena kwenda mukwasha weswawe Tanganyika ziri kufamba Fire Links muri Seiko My Main Stage ziri sei Azinchenko Watawala Jimmy Dube J1 Dube Anedi Azmadiko Mofela ziri kufamba Shumba Mazimadi Padon Smoko Mushandu Dewa ziri kufamba Chief Mawarire Azurfaye Brochunu Munyanyi Pilo Kalakuti Filo Azurfambe Mwana Guru Mwana Murosi Azurfambe Akliwa yo madi Asimang Maera Pasimadiko Sekuru #2 Diva Azurfambe Mambo Muri Seiko Itamba Mr. Azurfambe Kim Bata di Madiko Matutu Sama Tombo ziri kufamba Edison Musha ziri kudi Tapelo Christian Madi Ivan Zengwex Allen Justin Mukuze Babatu Mazore JD DJ Poison Kurufamba Mighty Madi Asazia Stole Bravo Maurice Mizaya Baba Nyasha Dr. Gono Aski Baba Melinda Aneva Mwewose Nakumorese Andini Ando kamuka gerezo wako pa number 6 Paraza imesi Nejana boys kana kukangira paka zuila dzimwe Regandi dane pa number 4 Kuti pane mapachika saka number 5 Ipo nasuloyo Regandi maine kuti nguva andina kani Aveduwe Plus 276 12456700 Motara na chief ya mbongo Plus 276 1343733 Mubata imi DJ latest Monzo kuti zakamira say Zangu namba zenare Plus 26377749219 Mautande kumfoni la ngomba lele mwadu sebenzi WhatsApp mama text message ya Itanda ya uya una morari Itanda ya uya una mafaro Nadivaze vanua vachiwaru Andino zihati David Chipoita Blue Jeans Master Mwana wera moyo te wande chita kudukigwa Kuzwa kutaturwa kuzwa moyo kuti kat Nai kubaswe kuti hayo zuru haba hazuba hamba panapa Chiwari Brighton Chivara Chibodo Itanda ya uyane morari Kamba karo ziko rese Akereso ke panapa 4 makorokoto mkoma wangu 4 last week 4 this week Apana kufambiwa hapa niti Itanda ya uyane morari Itanda ya uyane morari I'll see you,
magitari ndakuda kumboshanda nemaiki bezorese attention damboso bezorese attention damboso adonzero tikukanda sungura patsogolo kuti ta amai wotiudza kuti runakigwa erewe wanditi Brighton chivara chibodo rese sanza rinakidza rimboite sanza basa rauda kuita iri ari pa namba 4 haziri yega nditi mapatya pa namba 4 ipapapa rikati homwe wacho Alexa Chiringa akwai rwendo rwekure nakei DJ Adi Madala Boss Eric Mandala Boss muri iendemberi tikufambira nyaya dzacho dzekuti uraramise muri iendemberi ando zvatoita tiri kufambira nyaya dzacho anditi tachifunga kuti panopera lockdown apo zvikatanga kutamaruka zvakanakanaka pakati pesvondo ipapa tine chimwe chirongwa chekwaziswa anditi chamunenge mimuchita sei muchinyora mwati dzenyu but chachipazita rekuti the luck what toisa figa nditi kuti vanenge vakwanisa kuita mhanza yekuverengerwa tsamba dzavo tichirova ngoma dzavanenge vachishuva kuti irova nditi ndokungewo tinadzo saka tiri kufambira nyaya dzacho anditi Blue Jeans Radio ndonzorendere kuti aiwa mulockdown imo mazvinhu zvakatooma so atombokupisa ine ngoma dzesungura idzi mumbotamba mumbokangana nhamo anditi mumbofara mumbozhivirika so dzekuti murarame muwane mabasa munange mberi Nai baba naida ndoita sei kune musoro wangu I need something chiri nice musoro wangu uchaita uyu aish nai mai mwana ko unochemeko hauna kunzwa nezve peace and love peace and love peace and love salon inogadzira musoro zvemhando yepamusoro mahands free matwist nezvakawanda wanda nai eka rega nditomhanyirako nokuti nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemhando rokwata ndichagari pano ini chimhanya yamai mwana nekuti peace and love ndoshasha pakugadzira musoro. Peace and Love Salon, the better solution and more. Ndava pana pafona soti kuri pa number 2 nekuti pa 3 apana munhu zveko pa 2 paita mapatya. Andi makavota musonchina nditi akubva nengwa dza 4 manzeri kunobata 6 am the Fridays and as so. Musi wa 29 May 2020. Ari kutofamba gore zvakaoma kudaro nditi. Ati kutorarama zvichitoitika so. Chingona bai muchingona mata nditi. Akuti Mwari wawanze nyasha. Tisapere vedwe. Take it Mofela and the Charex Express pa number 2 nekapakaro ziko weparuzeva ndo pakaro ngotambira mazwaro pa 2 ipapo ndimruka gadza ipapo aziri hati buru wacho aziri ya mbongo aziri latest kana kuti achiyamisa ziya kana munyo matombo mavotes enyu ndo ari kutaura karo kunakidza yanditi yes Zezo vari mapasi rakati manyere mwa wachinzo kuti ndianiko yeye ane misika wawo kana teki uyu ndiani very sorry dzimofu dzega pane imwe mofu
maishuka kumusha korereze vamirira unoikwai makingwazi ane njanja express ane kambo karonziko ura mapako pana batu ndi makavuta kanopisa musikana webasa unoziva sei kuti taisa pakati pechingwa idoli manje tovatorera vasikana vabasa vacho manje kana vachidaiso naye manje toisiwa madzibwazvo pakati pechingwa ipapo kune vabereki ndokwakumusha kwako vakuru vakati chirere chikokurera vakuru vakati chirere chikokurera noti hakuna baba nekuti wave baba shuga uchatenge vachiva nenzara uchisunga purugwa nemutsonga wenyama kumusha uchatsikekwa mbuya ndokwakumusha kwako akwaze kuwa mchabula mtanje kuwa lati kule lushelo Blue Jeans Radio Sungura Top 10 ibizo langu hati David Chiboy the Blue Jeans Master baba kudzipa radio pacho kubangoni zashe chirere chikokurera akuru vakati chirere chikokurera ndichivimba kuti manakidzwa mafadzwa nacho anditi bata ichifia mbongo pa plus 276 1245 6700 monzwa kuti zvakamira seiko munopinda seiko dzinouya seiko adj letese pa plus 276 1343723 mowa kuti zvakamira sei please musawanetse kuti anzitipewo music havape vanhu music avati we don't pirate atite piracy izvo zvonai atipirate music yevanhu tinosimudzira vaimbi naika aregai ndionekana nemi ndonzi hati muzare zvakanaka mwari wamasimba usakuitirei zvakanaka atosangana sodorotevera ekano ikambo kagere pa number 1 atichionekana Givaudino Givido Gift Muchengwa kwai majura apa number 1 makorokoto mkoma wa jira azine zitofamba zwadi mwana wa shuba inachereketa zanzi akafanana ne mwana wa mombe ijikira kuka kuchwa mwana wa bada inachereketa zanzi akafanana ne mwana wa mbuzi isokutiwa ne matangira isokutiwa ne matangira muchenjerera munhu ane ruvengo anogona kukupikisa cheri usina mhosva ukasamungwarira munhu ane ruvengo anogona kukupikisa cheri usina mhosva kunyangwe rupotairwa nokuuraya kana zvamubata ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kukuuraya usina mhosva ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kukuuraya usina mhosva. As your favorite DJ Hati David Chiboy signing out. Bye bye. Let's meet again next week. Same time, same day. Friday gaya kandite. Musare zvakanaka ndafara kuva nemina sunoyo. Mwari rugari ngakuchengete. Bye bye. Ukasamuchenjerera munhu ane utsinye. Mange makateerera kuti rongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hati David Chiboy tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yeah, good to go.